Henshow TV, Henshow TV. Gonna open when you don't know. If you don't get, we are not gonna do it now. Hey, I'm some when you don't know. We're going to know that. Can I put some money on your brother? We are not gonna win now. And they can search you to that. Make good. I was too big to change someone. But I'm too big to change you. You know that only 1 week. I'm smart with a cabata. What is this? I know, I'm going to go with I was around the and bomb got into that too. But Mugamuno might not policy. I Brazil and the Terra Bomb in Nastum, but I want to Bamnino ndakangotora ndakataura zvakanaka so netere apo mune funge munhu iwo ndo wapi wantera unantera ukandipenya ukati nononoze kana muno mufunge nyika tinoseva tika kuno Zimbabwe zvinonetsa ayo unoziya chisi zvakaoma hazvo muno Zimbabwe asi mabasa soka uya kundipandukira uya nodhoni kuti anondipandukira ndo problem muno mumba saka winana tikati hama tinotsura handitika mutsura nenzira yakadare sokupedza shugere jekerere sude mazuzana mutaura nemi pane mamadai here naizvandizazvikwanise mchaya kwari mujobheka ndimaiatinokuirana tinotsura maraezi musakaseni kudzokera imai guru vanofanira kuti kuvhota chikwa vachavhota papi kwemii muchidai muzodaruka kubva mataura vari vava kana dzimiwo Nai.